kupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo orinema simba ngevute apota neta gewedu okotunga mera nechitewerero chedu champo pore chatinera nechitewerero chedu kona mwareta poneswa nechitiwiriro chedu ngedombo orinema simba devute apota neta gewedu ukutunga mira nechitewerero chedu omware bakore dowo nechitewerero chedu mobatiri more petko nechitewerero chedu ngedompo rinema simba devote apota neta newedu ukutunga mera nechitewerero chedu. Ndichakumbira kuti Pastor Jairo vaswedere kuno kumberi vatipo munamato wedu wekutanga. Ngatinamate. Baba wedu wari kumusoro kudenga. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe nekusingaperi. Tinotenda kuti imi muri pakati pedu. Isu sevanhu kunyange tine kuremerwa kukuru mukati memoyo nemisodzi pamatama edu, tinotenda kuti kuvapo kwenyu kunotibatsira kuzotinyaradza nekutipukuta misodzi. Komborerai rusando ruri pamberi pedu nebasa rese riri pamberi pedu Mwari kuti rifambe zvakanaka. Kune vamwe vari munzira kuuya, fambai. Tinotenda zvikuru, tinogona kutora zvigaro. Pane dzino nguva ndichadana Northwood Primary School Choir kunove ndiko kuchikoro kwakanga kuchidzidza Matifadza kuti itipewo a piece of music. Vati vanoda kudzokera kuma classes kwavo vanozotibata kana nguva dzavachavapa nguva yavo. Ndinamatire ndigokunamatirawo ndinamatire ndigokunamatirawo ndinamatire ndigokunamatirawo
O seiko singandinama tireo. Toda kutenda Northwood Adventist Primary School Choir ne music yavatipa takuvasunungura havo kuti vakwanise kufamba. Mwari awanire nyasha vana pamwe chete nechikoro chedu. Pane dzino nguva toda kupinda mukati meprogram yema testimonies atichagamuchira kubva kune vanhu vashoma shoma. Mazhinji matestimonies akaitwa nezuro tiri kumba kubudiriro. Saka kutanga ndichadedza Pastor Portia Mandina pamwe chete na Shepherdess Portia Mandina kuti vauye kumberi kuno vataure zvavangada kutaura. Tichimirira kuti vasimuke, tichakumbira kuti peni yeutambama auye atipo a piece of music. Nena Jesu
ave mponesi wangu ndizadze nyine rudo ndipfawire senjiwa ngandifambe sa Jesu murwendo rweri pasi ndiri murombo mweya garaine nimpo nesi kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputika adzitire mutsa ngedi anondizwawo anonditungamira nekundiregerera nganditwe mutsvene garaine nimpo nesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandive nerutendo garaine nimpo nesi ondibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu gandive nerutendo garaine nimpo nesi gandive nerutendo garaine nimpo nesi gandive nerutendo garaine nimpo nesi. Tinotenda ne piece of music yatapiwa kubva kuna Peniel. Ndichadedza mufundisi na Shepherdess Mandina kuti vauye kuno kumberi vataurewo testimony pamusoro paMatifadzaishe Mandina. Chapiwa a short hymn vachisimuka zvavo. Jesu wangu mudiwa ndinouya kunemwi mananda andibata chiripo champupuri ndiwige muponesi dakara kwanyarara muno litungami kumusha wekudenga.
Makadini vana wa Mwari, toda kutenda Mwari nenyasha dzanotipa tichitenda Mwari nekuti kuta kwamaita semhuri nehama neshamwari nekuda kwekurasikirwa kwatakaitwa nemwana wedu musikana our firstborn Matifadzaishe Portia Mandina. Portia Matifadzaishe akazvarwa musi wa 10 May 2017. Takava nemufaro semhuri paakazvarwa, torangarira musi watakacelebrata birthday rake rekutanga. Takava nemufaro una 10 May 2018 tichitenda Mwari nekumuchengeta. Matifadza Portia Mandina anga asingori mwana chete asi aive shamwari yedu yataidisisa. Mukukura kwake aiunza mufaro mukati memhuri. Marty akaunza kudanana kwakawedzera mukati memhuri yedu, akaunza kuti tive nekunzwanana kwakanaka nguva dzose nekuda kwemufaro waaitipa. Toda kutenda Mwari nekuda kweupenyu hwaakapa Matifadzaishe. Mangwanani sangano dzvenzera Mwari. Toda kutenda nechiitiko chiri pamberi pedu nekuti chiri muurongwa hwaMwari. Ini ndichataura pamusoro pekutanga kwedambudziko raMatifadzaishe. Matifadzaishe akakura ari chichabi baby, ari mudiki. So zvandaingoita ndichibva kubasa, ndaingotaura nemahelpers kumba ndichiti aiwa kana ini ndadzoka kubasa mwana anenge awangu, handiti munenge maspenda the whole day muchimuchinja dhaipa, muchimupa chikafu zvese. Saka kana ndichinge ndangodzoka chete, then kana achema ndini ndakumuona. Saka izvozvo that was ndoyenge iri norm kusvikira musi wa 31 July ndichimuchinja dhaipa. Ndo pandakangopresa dumbu rake from Norway. Ndobva ndanzwa kuti padumbu pakaomarara. Pandatoti ko chiko chiri padumbu ichi? Kwakutodaidza baba waMarty. Baba waMarty ndichitodaidza tototaurirana paya tikati anofunga iconstipation. Handiti because haasi kumbochema of anything. Kwakutoti baba waMarty ndo akabva kutoti pamwe iconstipation asi mangwana ngatingoendei kwaDr. Manuku. We have nothing to lose. Tongononzwa kuti constipation. Tobva tadzoka. Tatoti all right. Saka ndobva tatoenda ko1 August 2018. Taenda ikoko koDr. Manungu. Ndinorangarira wachipuresa dumbu remwana. Wakabva watoshamisika wachibva wati zvakatanga rinizvi. Tikatoti takatongozviona manheru. Zvikanzi izvezvi manyai kwaDr. Mbuwa yesango surgeon kuti akwanise kutarisa kuti chii, asi chiri kuratidzwa kuti mwana
ane chibundu mukati medumbu. Enga ari kudya zvakanaka here, enga ari kukambaira here. Of late tisina mama anagogo wake waigara achingobvunza, mwana asati akukambaira ati nonokei. Totoseka tikati anofunga nyaya yekukura kwemwiri. Kwakuenda kwambuva yesango akavhunduka achiona chibundu chine mwana. Zvikanzi mwana ane chibundu chihombe mukati medumbu make uyu. Nhasi hamuchatodzokeri kumba, makutofanira kutoadmitwa chitoita surgery emergency, totochibvisa because ndotyira kuti chinoputika. Saka ndobva tatoenda kuAvenues. Saka taenda kuAvenues ukanzi asi tobva tatotanga nescan because ndoda kuona kuti tiri kutangira papi operation. Saka tichidaro tasvika kuAvenues takabva tatosvikawo nekuita emergency scan. Tichiitwa emergency scan tatomirira kuti anofunga doctor anotoya manheru early morning wakutodini wakutoopareta mwana. Tamira first day iroro, second day, third day. Tiri kungoshamisika kuti hawachaiti operation iya, zvawaiti zvoni zvinotyisa, chinhu ichi chinofanira kubviswa. Kusvika tikutobvunza mamwe madoctors watakaona assistant wavo, tikati ko Dr. Mbuva yesango ari kupi? Takanzwa nezvesurgery, zvikanzi no, wachauya kukuatendai. Ndopavanozouya wachibva wati zvoni no, takaita scan. Saka pascan pakabuda ipo kuti pari kuratidza kuti pelvic bone remwana radyika rese, rangosara kapfatika kangobata kadiki kudai. Saka pfungwa dzedu dzinotiudza kuti hakuna chimwe chinhu chinodya bhonzo kana anything. Tinofungidzira kuti pamwe inoita cancer, asi hatidi kudaro tisati taita chinhu, taita biopsy. Tobva tatoshamisika paya, taakumutarisa Marty kuti Marty happy baby, shabby baby necancer. Chiva tatongosimbisana tikati regai iitwe biopsy yacho, hazvimbobudi iri cancer. Totonamata paya kusvikira azoitwa biopsy, zoendeswa kunana South nezvipi. Results ndokuzobuda time yeCamp meeting ya 2018. Chibva tareceive some devastating news kuti mwana zvitori confirmed kuti ane rhabdomyosarcoma cancer, a deadly type of cancer inokwanisa kubata wana. Pakatanga the journey of cancer yaMatifadzaishe Mandina muna 2018. Tanzwa kudaro, Marty akaendwa naye kuIndia 2018. 2019 January, 25 January, akaitwa surgery, vakati vabvisa chibundu checancer chiri muna Marty. Vakati zvinenge zvasaririra, Marty tichamita radiation. I remember my Marty vachienda vari vega na Marty kunyika tisati tambosvika. Ndakazotevera muna December 2017, 18, 2018 tichisvika, achiitwa operation January 25. Ndikadzoka mwana achiitwa radiation, vachipedza vakati
toda kutenda Mwari muna April mwana kensa yaya yapera. Takava nemufaro, vakadzoka kumba tikava nemufaro tichitenda Mwari. Kwaitwa routine checkups, vana PET scan, kudzokera kuIndia. They would confirm hapana chiripo until after COVID yapera takaona mwana gumbo rakuzvimba, dumbu rakuzvimba, kukaitwa futi scan karatidza kuti kensa yaya yadzoka zvakare. Yadzoka kensa iya, takadzokera kuIndia zvakare. Vasvika kuIndia, vanotiwo madoctors yadzoka zvakare kensa iyi. Kuti tiipedze kensa iyi, tine zvinhu zviviri zvatofana kuita. Tofana kubvisa maorgans akakosha pana Marty. It's either tobvisa hip or tinobvisa zvakati koshei zvacho. Asi hazvirevi kuti kensa inenge yapera. Takaita a long meeting, mai Marty vari kuIndia, indiri kuno nemadoctors, tikabvunza shamwari hama kwese kwataifunga. Asi mashoko anotaurwa nadoctor ndekuti zviri nani kuva nequality life naMarty pane kuti apinde zvakare mune zvatiri kutaura izvi. Then they opted highest doses of chemotherapy. Then they also opted for highest doses of radiation. Each and every day, Marty paibaiwa ari kuIndia, aikumbira madoctor anova maIndians kuti amunamatire. Aibvunza, Mwari wamunonamata ndimwari akaita sei? Ndinoona zvidhori zviri muno, ndinoona muchipfungaidzira. Womutaurira, iye otaura achiti ndinonamata Mwari mumwe chete, Mwari akasika denga nenyika. Ndiye wandoda kuti anamate. Musati mandibaya kutsvaka tsinga namatai. Waiva upenyu hwedu, Marty akaitwa zvese zvatataura. Ndobva tachidzoka on our way coming back. Tadzoka kuZimbabwe. Takacelebrate birthday raMarty. Celebrate birthday raMarty. Marty akabva aita heart failure. Again, ndimboita flashback kanogona kuti batsira kuziva kuti from the day rakadiagnoiswa kusvikira achizorara nhasi. It was not an easy journey, but it was a journey yenge yakazara nemamiracles nematestimonies. Ndinorangarira ndichitaura nevamwe vanhu vachitoti let's pray for a miracle. Let's pray for a miracle kuti Marty araramiswe aponeswe naMwari. Ndikatopindura vamwe ndichibva ndati sure tiri kunamatira miracle yekuti aponeswe, but already we have a miracle that she is surviving from an early stage of 1 year 3 months necancer kusvika petiri panapa, because takapinda muPari hospital tichita machemotherapy imomo, uchiona vamwe vana vachitofa, wako achisara nesame condition. Saka it was a journey filled with miracles.
day by day. Tichisvika kunyika yeIndia first instance, cause reason yakaita kuti tiende kuIndia yakaita kuti wakato iwo wanoda pediatric neurosurgeon. Saka ni munomu wachibva wati no, tiri kumbokurifeya kuti muende kuIndia mukakwanisa ikoko ndo zvinobatsira mwana, because zvinhu zvake zvakabata mapatsi akawanda padhuze nekidney, padhuze nebladder, padhuze nechii zvese. Saka it's quite complicated. Saka ndo reason yatakaenda. I remember the first visit na doctor wekuIndia ainzi Dr. Vipin. Achibva andibvunza aona mareports nezvese. Chazvanzi mwana achiri kuenda kutoilet achiita pass urine zvakanaka. Ndikati zvikanzi haarwadziwi, ndikati kana. Zvikanzi kuita pupu, ndikati kana. Zvikanzi wachibva amutarisa, icho chiri chibhebi chidiki. Zvikanzi I can say her God is with her. And chakakura chiri chimwana chaingofara from chizera chiduku. Doctor achibva achifarira mazuva etinenge tichita maconsultations. Achingomutarisa zvikanzi she is always happy. Chandati yes, she is. Zvikanzi I will not call her baby Mandina, but to me I will call her happy child. Saka every day petinenge tichiita kuenda kumakimo kana kuita sei, aibva angoti my happy child. Kusvikira zuva wachiita makimo zvese waita, even kukwanisa kubvisa chichuma, ndo Dr. Vipin pawakabva wati sorry, I don't think Matifadza will walk. Handifungi kuti anofamba because pelvic bone rake rakajika rikangosara kadikidika kadai sescan. Saka sorry zvenyu, mwana anenge asingafambi. Chatatoudza vamwe vari kumba indi patatongozvigamuchira. Saka ndiri kufamba tiri pahospital, tida kuti tiwane mvura yekuti tichienda kumba. Ndakamubata ruoko, sindaifamba manje ndakachimubata ruoko. Ipapo inga achizosvika 2 years apedza kuitwa operation. Saka ndakamubata ruoko. I remember ndaimubata neright hand iye achifamba kuside ruoko. Achibva andigwina ruoko rwere iye achiita sei achizunza ruoko rwake kuti ndichisiye. Saka ndakabva ndavhunduka ndikati ko mwana akuita seizve iye asingafambi ada kuita sei. Uyo abva arudhanzura ruoko, achibva atanga kuti 1 2 kufamba kumberi kwangu, zvekuti ndakasurpriswa kuti ko Matifadza anofamba, takanzwa kuti haafambi. Ndichibva ndatora foni yangu ndokutora video. Ndichibva ndatotanga kutora video ndichitoti Matifadza can walk. Ndichiisira vanhu vari kumba, ndichifonera dedhi wacho kuti pavidhio call ndikati honei Matifadza can walk. Vanhu vese vakava mufaro because taisambofungira kuti anogona kufamba. Monday tichienda kuconsultation, ndakabva ndatoita deliberately ndikati regai Marty wacho aita sei atange kupinda muofisi madoctor. Doctor iye akasimuka pacheya pake so kudai so achibva ati Marty, achibva ati happy child, you can walk. Achishamiswa, achibva amusimudza, achifara. Saka the life of Marty was filled with miracles. The miracle yekungokwanisa kuti tione kuti Marty azokwanisa kuita gogo kana chii was not the real miracle.
The real miracle was an everyday blessing. Tichiona the mercies of the Lord, which are new every morning. 2023 tadzoka naMarty kubva kuIndia, akaita heart failure. Percentage yake yakasvika pa 12%. Marty, remember tichenda ona Dr. Manungo, akamubata wakati mwana aita heart failure, akadhimitwa muHDU, vakaita zvose zvavaikwanisa. Marty akabuda. Marty, our last visit in November last year 2024, hati yake yairatidza kuti yakwira kusvikira ku 34%. To us, we were very happy and excited. Each and every day, what would motivate us to do the work of the Lord were daily miracles zaiva naMarty. I remember one day, Pastor Jairo, Pastor Parangeta, and the directors vakauya kumba. Zvikanzi Mandina, unozvifambisa sei? Uri kuita basa, uri kuita chikoro, une mwana ari kurwara. Mhinduro yangu namai Marty yakangoti, Pastor ndiMwari. Hatisi kuzvigona tega. To us, it's a surprise and a miracle. To the extent yekuti takatotanga PhD, tichiita Marty achirwara, uchidzoka, uchidzoka kuti apinda ICU, uchidzoka, asi Mwari akatisesedza. Marty aive mwana anofara, aive mwana anoda Mwari wake. Muna January takaona Marty kuti dumbu rake rakuzvimba gore rino. Dr. Manungo then advised us, endai munoona oncologist Dr. Liwayo. Takaenda tikasvika. Tanga kwa February vakataura Dr. Liwayo vakatiwo hlashwayo, toda kutenda nekuya kwamaita, asi ndoda kukutaurirai mashoko aya. Marty anogona kusapedza 3 months munaye. Vakataura vakatiwo denda riya radzoka riri aggressive, radzoka rabata bladder, riri kufamba richikura richienda mudumbu, richinobata makidneys. Asi chatiri kuona ndechekuti haacharasi mvura. Kusarasa mvura kwake kwakuratidza kuti one of the kidneys is affected. Indeed, kidney rake reku right rakanga raparara. Doctor anotaura chitiye taenda kuna urologist, anotiye hatikwanisi kumuita operation nekuda kweheart failure yakamboita. Chatingatoita kuchengetedza quality of life ina Marty. Asi kana pane chamaona, dzokai mwana tomuita inonzi nephrostomy, yekuita kuisa tube kumusana kune kidney riri kushanda, reku left toisa tube obudisa urine ekoko. Variko vamwe vanhu vanorarama vane 1 kidney. Tichifamba tichizokera kumba, takatanga kutaura nyaya yerufu rwaMarty. Iye akarara ari kumashure. Tikati shamwari, tina Marty kwemazuva mashomanana, ngatirambe tichiwedzera rudo kuna Marty. Marty tanzwa kudaro akaenda ku lifestyle center,
Adventist Lifestyle Center, vakamuchengeta zvakanaka for 20 days. It was indeed a blessing for us. She really enjoyed her stay there. Some may not know Adventist Lifestyle Center. I pray kuti vachataura pamusoro pezvayo vachingopa summary yaMarty. Indeed, Marty enjoyed the place. We saw the change. Tikaona, we were happy each and every day. Prayer sessions were made. Before any admission or administering any medication, they would pray. Dr. Hleza and team, the team yao, namai Alaisa Mbiriri, Pastor Watson Mbiriri, vaiwe vachinamata, my director, North, Union, vaiwe vachinamata each and every day, Panamati. Achipedza 20 days, Marty. Wakamufaro wedu tikati zviri kuita zviri nani. Zvichidaro kidney riya mvura iya yakanga isingabudi zvakanyanya. Ndopatakapiwa advice mwana kufanwa kuitwa nephrostomy. 2 weeks ago on a Friday, Marty akaitwa nephrostomy. Madoctor aiti haagoni kumurarisa. It was a miracle kuti vakamurarisa. Ikabuda zvakanaka. I still remember vachibuda madoctor vachitiwo vari paAvenues. She performed well and we were so excited. On a Monday, arimo achifara. On a Tuesday achifara. Maxen Dr. Manungo vachiuya. On a Tuesday vakaona Marty, she was down, pain iripo. Tikati zvikanzi doctor ndombomira kuku discharge. Tikati it's fine. Kuitira kuti ndione recovery. Pain yakaramba iripo. Pain mudumbu each and every day. Abdomen. Marty aisarara nemudumbu. Achirwadziwa chichuma chakanga chichikura. Vachaikura until my doctors ati Marty takumupa morphine. Marty akapiwa morphine. Yataifunga kuti inogona kumubatsira kurara 8 hours, 6 hours, 4 hours. 2 hours, pain yairamba iripo. Takakumbira kuti Marty aive newish one, madoctor achibva ndokumbira kudzokera kumba. Ndokumbira kudzokera kumba. Doctor ndobva abvunza unoda kuenda unodini? Zvikanzi ndoda kuti shamwari dzangu dziuye kumba dzekuchikoro. Ndoda kutenda Northwood staff, my teachers, administration and vakatendera vana 57 vana vakauya kuzoona Marty. On that day, Marty, she was strong and she was happy and excited. Akagara, akafara. I remember vanotiwo mama wake Marty akazotaura mashoko ekuti I'm strong, I'm not sick. I'm not sick, I'm strong. That was Marty for you. Tete wake mai machona vakanzi popai mapopcorn, tengai mafruits, mupe shamwari dzangu. Vaipinda vachinamata, vachifara, vachinamata, vachinamata, vachifara. Tadzoka kumba on a Friday last week. Takaona dumbu raMarty razvimba. Takadzokera kuna Dr. Chatora, vakaita nephrostomy, vakacheka, vakaona kuti chubhi iri kushanda zvakanaka. Vadaro vakatipfuura nekwa Dr. Manungo, Dr. vakaona. Dr. vataura ndobva vati we'll give Marty antibiotic but chuma iri kukura. Kabata dumbu rake. On a Sabbath last week, we were surprised. Zvikanzi pastor kune mavisitors ariko. Matanga arara achichema. Tikaona pastor Muvuti, mai Muvuti vapinda mumba. Tikaona pastor Chibwe vari mumba. Vanotaura mashoko ekuti nasi Global Youth Day. Tauya kuzoita Global Youth Day na Marty. What we had done as a family each and every year, printisa t-shirt for a Global Youth Day. Ndo atanga takapfeka. Marty aigomera akapfeka t-shirt a Global Youth Day. Takaiva neservice yakanaka. My senior pastors, I really appreciate it. Vanoti vafundisi
toda kuita service. Patiri kuita service hatisi kuparidza, toda kumbotaura nyaya. Vachitanga kutaura nyaya, Pastor Mbiriri Watson nemhuri yavo ndopavakanoka door gate, ndobva wapinda, ndobva wagara. Rombo rakanaka, gogo sekuru Mandina vaivepo, gogo Makamanzi, vanatsano nesu vanatete, everyone was there, my siblings, namainini vaivepo, ndobva taita service yedu Sabbath school. Patiri kuita tichipedza vachibva vaita lesson yavo. Lesson yavo yaitiyo, Mwari anokudai. Mukukudai kwaMwari, ndiMwari ane rudo, ndiMwari ane tsitsi. Mwari haadi kuona vanhu vachigomera sezvinoita Mati. Takateerera vakataura pamusoro pemifananidzo kuti aripo here akambofa akamuka akanamatirwa. Taura maexamples aLazarus, asi chavanotaura vanotiwo asi Lazarus akazofa zvakare. Vari kutaura mashoko avo, mashepherdess vakauya, vakapinda vanamai Parangeta and team, vakauya vanamai Fusire Mudzengi, Tete Makove, vakapinda tikava nemunamato. Pakupedzisira vanotiwo as a family kwakaita mibvunzo yakawanda, asi chatakapedzisira semoni chipera inotiwo shuro yedu ndeyekuti muMati ararame. Asi munamato watichaita umwe ndewekuti let God's will be done. As a family, we all said, indeed, let God's will be done. Marty was in deep pain. Service by kuendera mberi, mai Marty neana tete vari kubedroom. Marty anodanidzira, ari kunzwa vanhu vachiimba anoti ndoda kuenda kudining. Ndoda kuenda kudining. Vanondidana ndonosimudza Marty ogara pachair. She attended the service in pain. She attended the service in pain. Akagara akanyarara, apedza akadzokera kunorara. Friday, Saturday yoyo kwakava ne all night mashepherdess akauya East Zimbabwe Conference, North Zimbabwe Conference vakanamata. We need a miracle, but let God's will be done. Takagara mumba Maxen tikaona kuti no Marty haasi kuda kudya, patiri kumufida, haasi kuda kutaura, haasi kuda kucommunicata, ari kufema. We phoned Dr. Manungo. Doctor then sent an ambulance chibva kuArunde hospital. Ikauya, ikapinda, ikatora Marty. As a family taivepo, vanatsano, vanamboya munhu wese. We drove nemota tikasvika pa avenues, akapiwa private ward. Takagara tirimo, Dr. Manungo vakaita zvavakakwanisa, vabva vati pachauya umwe doctor achakubatsirai kuti tinzwe kuti zvinoita sei. Doctor akauya, wisdom yemadoctors tina natsano nanamainini vakatanga kutaura zvinoita zvakanaka, toda kuti timubatsire mwana wedu kuti apore. Zvinomboitika zvichidai, asi zvatiri kuona ndezvekuti toda kumuchinja kuenda kuHDU. Saka toda kuita paperwork kuenda kuHDU, kune mishina yakanaka, zvese zvakanaka. Tikati no. So akaramba akatitarisa, tikati yes, muendese kuHDU. Toda kuita zvese. Ndobva vaona kuti vanhu havatori serious. Pavari kudaro, ndobva ati no, it's okay, ndiri kudzoka. Takaona machine ichidzika from 90, 83, 35, 30%, 20%. Mai Marty akati baba Marty naimoda na doctor. Pane zviri kuitika nechimeshini chavo. Ndakaenda unoda na doctor, ndikati doctor ndokumbira kuti muuye kuzona machine. Doctor akauya akatanga kutsanangura achitaura. Tichiona chimeshini chichidzika 15, 13, T Marty akazorora. Pane zvatinofarira, zvataifarira pana Marty. Toda kutaura pamusoro memories na Marty. Marty was an intelligent
little girl. She was intelligent. She was a happy child indeed. Sezvakataurwa nadhokta uya achingomuona. Marty was full of life. She was a leader. Imwe inotosetsa she was a hugger. Unoziva kubva pauduku hwake aingoti akasangana newanhu obva ati ngatihage mama, ngatihage mama zviko, ngatihage. She was just happy. And aipa mazita takanzwa nezuro vanagogo wake vachitaura nevanhu vese vachitaura, vanatete vanabamunini vachimutaura. Ainge aine mazita aipa vanagogo wake. Vamuvonzi gogo chikeni nekuti pairwara aimboita achiunzirwa ari muhospital kuPari uko. Vamwe vobva vanzi gogo zimhandara. Gogo zimhandara inobva kupiwa waimuti zimhandara ragogo Matifadzaishe, zimhandara ragogo. Saka iobva atovati wakunzi gogo zimhandara. Saka aingopa manemes. Akangonzwa kuti paita birthday. Ndikamuudza kuti nhasi ibirthday. Ibirthday rawatida. Nhasi ibirthday raMenora. Obva atoti mama ndokumbirawo foni yenyu. Ndobva ndamupa foni iya. Obva aenda uyo akutarisa pamachats. Oenda kuna Aunty Mashona. Uyo akutoimba ipapo. Obva aisa parecording. Otanga kuimba happy birthday Menora, happy birthday Watida, happy birthday Ninyasha. Akangonzwa kuti zvakadai so kana toti dhedhi wacho iko zvinokumba uko kana vamwe vakaona paine zvimaflyers zvaanenge akadhirowa achikala happy Father's Day, happy Mother's Day. Tiri kuLifestyle Center. Masisters zvese nevanoshanda ipapo vakatoshamiswa. Musi wa 13 February akandikumbira pepa, nzi mama ndida kukala, ndida kumbokala pepa. Saka ndipewo kala yered. Ndobva ndachimupa kala iyayi. Obva atanga kushedha pepa rese achisiya one side. Ndobva ndati ko iwe uri ungoshandisa one color nai zvinozobuda here? Ko wadini kumix up macolors? Zvikanzi it's because I like red mama. Ndikati ndaifunga kuti your favorite color ipingi one. Zvikanzi ndakachinja ndakuda red. Izvo apo ndakutokuudzeni kuti ndenda kuzoziva kuti why was she doing it. She was like preparing kuti nekungonzwa 14 February Valentine's. Saka iye ngari kutondigadzirira a surprise. Saka pendiri kumubvunza asi kuda kuita break up the surprise. Saka she is so intelligent in answering kuti aiwa ndakachinja ndakufarira red mazuva. And to me, to tell you the truth, ndakatofunga kuti ndezvewana vanongoshinja okala paya zvapera. Makuseni oenda kucottage kunogara sekuru. Paenda pana sekuru mamukasei ko ndiri kudawo kamaflowers sekuru, ndipewo maflowers. Zvikanzi zvoni musikuru wangu handimboregere kukupa maflowers. Ini zviri mumaso mangu, to tell you the truth, ndakangoti zvewana. Matenga nenyaya yekuti anoda chiflower pot chaidiwa kuchikoro. Saka ndozvaakudira maflowers kuti azopa dhedhi wacho pavari kuuya. Ndichibva ndatozvibrusha off. So wabva watomupa. Chazvanzi ko ndechida kumaisa mumvura. Ndechida kumaisa mumvura. Akabva achuza zvimaroses like ndida kuisa mumvura. Zvikanzi alright, matitsvaga chibottle drink. Chobva chatsvagwa paya. Iye obva azoisa. Obva ati thank you sekuru.
chakazondinakidza achibva achiti kuna dhedhi wacho zvikanzi dhedhi komagadzirira chinyi mama for Valentine. Wakuzondiudza pa iwo wachibva waseka zvikanzi mwanangu hapana zvandambogadzira ini zvazvanzi it's okay ini ndiri kugadzira something asi musawaudze it's a surprise. Zvavanzi zvikanzi saka mune chii mumota chekuti ndingawapi zvikanzi ndingori ne1 minti zvikanzi it's okay ndipei minti iroro achibva wamupa switi riyari izvi mwana ari busy dosho otoenda kumba akusara paya achibva andiona kuti mama waripo maflowers ndaanawo switi ndaanaro abva ndikumbira dhola zvanzi mama ndipeiwo dhola kani ndida kuzotengera mafriends angu pavanouya ndizovapa juice because paleft asiende paine ma100% juice twawana tudiki tuya saka tichiita dhola for 2 ini ndipandati ko nhasi uda kutenga nhasi uda kutengera chinyi zvikanzi handiti vanhu vanozouya sabbath for visit manje handizotengi kane sabbath saka ndida kugara ndakatenga madrinks ndikati ndobva ndamupa dholari ubva atenga achibva azondibvunza zvinhu zvese zvaaset-up zvikanzi ko mama hamusi kuda kumboenda panze chiva ndati enda watoita basa ndeida kutoendawo panze nasaka musoro kangu kange kachimuka kachitema rega nditombonogara pakamushana apa zvikanzi mama I think chimboendai kunze ndaenda kunze mata akasara achiitei achikumbira chicardbox kuna sister zvikanzi sister ndipeiwo cardbox ndida kuisira mapresents amama wangu obva arinyora box riya to mom achibva abatsirwa nasister achiita sei obva achironga kuisa zvinhu zvake imomo izvo handina kuziva kuti enga achinyora tsamba pakadhi riya raikala riya abva achinyora zvazvanzi to the most lovable mom, you are the best. You know you are like a doctor. You know my health like a doctor. And you tell me what to eat and what not to eat. I love you, Mommy. Happy Valentine's Day. I love you. Dokadra kandunyorera musi wa 14 iroro. Saka zvanyorwa zvese zvindiri panze azviisa mubox muya akukumbira sister handetinoisa pamubhedha pamama pamubhedha murumu wabva wandoisa ini ndakagara ndobva azobuda panze zvikanzi mama ko muchakagara panze munozama kuti aiacta semunhu mukuru zviri above yeage ko muchakangogara panze ndototi ndirichiri panapa kanzi ko chimboye mumba pabhedhi penyu pane something ndobva ndapinda paya ndichibva ndatarisa kwakuona zvese tumajusi tuya twaisirwa inini kadhiraki kalwa red raisirwa inini mune sweet hanonge ndamboriona because wakaita secret nadhedhi wacho kwakuzoti the message it touched me Mom, you are my doctor, you are like a doctor, I love you. And handidi kukunyeperai vanhu vaMwari tinokutendai neminamato yamaisiitira siku nesikati muchinamatira Matifadza. Handingashori simba raMwari ndikati it was a painful experience ye7 years tinenge takunyepera isangano. It was a journey full of life
Marty aita akarwara ongoita kana chiwiki uyo oita pick up after chemotherapy akufara akutoita zvekuchikoro akutodzokera pachikoro akaita 1 year asiri kuenda kuchikoro asi akudzoka akutopinda padesk because takati hatidi kuti timuprevende kuti arambe achienda nesame class yake. Tikati anozonzwa kurwadziwa achiti vamwe wangu grade 2 ini ndiri grade 1 saka takati haadzokorodzi. And we want to thank Northwood teachers for taking you through, Miss Lapson, Miss Mazuru, Miss Mukwada, the current teacher, nemamwe teachers akafara vachiita zvepercussion. She was participating imomo and it was so good. And above all things, Marty loved the Lord. Aiziva memory verse. Akakuitira, so the Lord bless you and keep you. He make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Ndokurangarira achita that achida kupinda muoperation. Marty achiita izvozvo and she was so good. Achipedza ipapo achiita maBible quiz, achiita my youth and temperance. Marty was just a happy child. I will not forget mentioning the young brother. Maxen anochaiwo achiona picture iri raMarty. Achibvati Marty uyu akati Marty akafa. Zvikanzi uyu aripo uyu. Achinongedza picture iyi. Chibvati ipicture chete. Asi Marty akafa. Tichamona naye kana Jesu auya. Toda kukutendai, toda kutenda sangano neconference nekutibatsira through this journey of life yaMatifadzaishe. This has been our journey for the past 7 years. A life of joy, happiness, and a life of love. Marty was intelligent, just like her mother. The reason why ndakapa zita rekuti Matifadza Portia, mai vakapa Matifadza ndikati anoda kunzi Portia. Because ndiri kumuona Marty ane uchenjeri hwako. And indeed, she was very intelligent. Nhasi tiri kuradzika gamba, a hero who loved the Lord at a tender age. Aiudza kunamata, aikurangaridzai pama group calls. Tainamata as families, vaisaziva Mwari vainamata. We want to say thank you all. Tenda vafundisi vese, mashepherdesses, nengo imwe neimwe. Akutenda rubatsiro rwamaipa. Akutenda shamwari. Koma osi na my guru, you were there for us since day one. Thank you so much. Dr. Manungo and your team, you were there for us since day one. Twakutenda muri kwaMakamanzi, twakutenda muri kwaMandina, twakutenda every relative, twakutenda NZC, my Marty. At one time, havana kuenda kubasa for the past 8 months. There was never a letter from them to say you are dismissed. She was on full salary.
havana kumbonzi basa rapera. They were very caring and loving. Thank you so much. Takutenda shamwari dzabva kure nepedyo. It's far from Central Zimbabwe Conference. Vamwe vari online. Friends who are abroad, America, Europe. Even some of the doctors are online as we speak, who are in India. Tikitenda, we really appreciate what you did for us as a family. May the good Lord continue to bless you abundantly. Thank you so much. We are celebrating together. Covering 2 Timothy chapter 4 verse 7. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. As we were praying as a family each and every day in the morning, each and every day in the evening, I'm going to kuimba number 32 or number 7. Those were the songs for us. Marty motivated us, as I've said, to work for the Lord. Chero zvisingaiti taita basa. And guess what? Mwari achitibatsira tichamushandira. Because we want to meet Marty kumusoro kudenga. Come rain, come thunder, we will work for the Lord. I remember mwachiti Mandina unoshanda seunopenga. Ndaipindira mwoyo nchiti havazivi Mwari zvaakandiitira. Ndikandibva ndataura nchiti hamuzivi Mwari zvaachandiitira. Regai tipengere muchechi. It is the safest place to be. Continue to pray for us as a family. Vakuti pamashoko kupedzisira mai Marty. Takafara parwendo naMarty. Noziva mavhesi etinoverenga muBhaibheri. Ndikuudzei vanhu vaMwari mashoko azokwadi. Unoziva ndakaona vhesi rekuti God is our refuge and strength and an ever-present helper in trouble. Ndakariona ndikanyatsounderline kuti yeah, this is an ever-present helper. Tinorangarira tiri kuIndia matari kuda kuitwa operation. And date wacho tangoenda tichingozi tiri kuita 2 weeks. Then ndo pakazoonekwa kuti pada kutoita mamwe maprocess nezvakasiyana maradiation nechi. And date rake reoperation rakabva rapushwa forward kuti ambotanga nemamwe maoperation nemamwe machemotherapy. Saka date wacho akatobhuka tiketi waingoti handateera mhuri todzoka tese nemhuri. Asi ndo petiri kupiwa date reoperation riri beyond date rekudzoka kwawo. We were devastated. Kuti date raiswa kuna 19 January. Iyo flight iri kutofola pana kutanga kwa January ikokoko. But pasina zvokuita ukada kucancela tiketi mari dzacho dzakuwedzera. Saka date wacho had to come back. Ndibva ndasara ndichiti chivatangosavara tichibvunzana. Tikati saka ndinoita sei? Ndosara Marty achioparitwa ndiri ndega. Kotoita sei? Abamati vakati Mwari achamira newe. Tabva tasara paya. Ndakamira ndichimirira zvimwe zvimota zvidiki zvemuIndia zvitukutuku. Ndobva ndanzwa makadini. Munozwa ndakavhunduka so kuti makadini muforeign land ino munoziva kunenge kungori nemaIndians, maAfricans, it's rare.
ende waunotozowana ndewanobva kunana Tanzania kana chii. Chiva ndatoti muZimbabwe no ndobva ndatongomumhoresa makadini kwakuzobvunzana ukama kwakuzoona the late Pastor Ndebele senior. Saka wangu waendawo kuIndia for some procedure ikoko nemhuri yawo nezvese. Saka zvichibva zvazotosvika pakuti iyo procedure yongu waendera kuIndia wakazonza hawachakwanisi kuiitwa because of age. Saka wangu wakungomirira hawo tiketi day rawo wasisina zvekuita. Yet mwana wavo engabvawo kuUK kuti azokwanisa kuwaita nurse after the operation. Saka atongofambira asi dhedha wachaitwa procedure. Saka inini manje date raMarty ndorengera next. Tobva tachitoona kutoti saka Mwari ndo present helper in terms of trouble. Ndaishaya kuti zvinondinomirawo nani muforeign land ino, but mandibatsira. Munoziva vakatibatsira because kuIndia kunenge kuine chikafu chinowawa, maspices, machii, asi we had food yakanaka vachitibikira kana sadza nechi mwana abva muoperation vachitomubikira porridge vachitomubikira zvese. Pese pazvaiitika ndaibva ndati a very present helper in times of trouble. Ndakafara takamira tese padhei reoperation vachitisimbisa tichinamatira Marty kusvikira dhedhi wacho vachizodzoka. And we had a happy time in India. Akawanda the testimonies that we saw through the life of Marty. Tinoda kutenda wese wakaparticipate in the life of Marty. Muri kwafusire kuIndia ikatibatsira tikagara ikoko tichimbovavisitira tichingoona weekend totodzoka. It was so good. We saw the end of the Lord. We saw the end of the Lord. I remember pa airport, imwe time, vakuda kuto expire time ye check-in. Apa ndine mabhegi nechichi. Satapedza munopa muSouth Africa munoto wakanonoka se ma-attendants acho. Kusvikira taku patime yatapedzera kusevhwa pepangosa boarding gate time yacho yeti gate racho riri kure. Apa ndine bhegi ndine mwana ndakushaya kuti ndoita sei. Umwe murume achibva angoti muri kutokwirawo muri kuenda kuIndia muri kuenda kuNew Delhi. Neniwo ndiri kuenda ikoko. Regai tifambe tese. Chiva ndati all right. Munoziva akabva atora chibhegi achibva abata mwana muruoko achibva atanga kumhanya. Ini ndamumashure manje ndangosara ndisisina chinhu nemapepa chete. Ndakumhanyawo kuenda kusvika time chiva tapinda takakwanisa hatina kuzoitwa closed out. Ndichibva ndati a very present helper in times of trouble again. We witnessed the end of the Lord. Marty was a testimony. She was a good person. She was a happy baby. My last weeks I love you, Mama. I love you, Daddy. I love you, Muno. I love you, Auntie. I love you, Gogo. Engachingo express my words of kindness, words of happiness. Zvese zvakangonaka.
saka tinoda kutenda Mwari. It was a life worth living. Ndinokopa zvakawanda pamusoro pemwana wangu. I've learned to be strong through Marty. I was a weak person, ndichitoshaya kungodaiso changorwadza ndobva ndatokasikira kuchema, but Marty akandidzidzisa ndikakwanisa kuva a strong person. Ndinoda kutenda Mwari nemukana wekundipa kuita mother this child akarara apa uyu. Amen. Thanks. Thank you so much. Mwari akukomborerei. Tinoda Mandina na Shepherdess Mandina vakwanisa kuunganidza simba kuti vataure kwa yemwana, the history and life of Matifadzaishe Portia Mandina, a touching and painful story, but full of good memories anotibatsira pakurarama, anoburitsawo how God works even in awkward and difficult circumstances, kuti Mwari vanenge varitoripo vachitoratidza zvimwe zvinhu zvikuru zvepresence yavo. Saka Mwari anyaradze mhuri yekwaMandina. Pane motokari mbiri dzablokawo one of our neighbors ane appointment kwadoctor, saka tokumbira kuti kana tadedzera motikari idzodzo momhanya monodzibvisawo pamusuwo pemba pake dzabloka gate. Saka C200 yewhite AEJ 4969, C200 yewhite AEJ 4969, then Nissan Note AGO 0729, Nissan Note AGO 0729. Saka tokumbira nokasika manyai munobvisa mota iyo tavamisa kwenguva yakareba. Iko zvino ndichadedza Maubra Choir kuti itipe a piece of music. Panguva iyoyo tinenge tichita change yepower source yedu, saka ndichangochenjedza vakomana vesound system yedu kuti vagadzirire pari kuchinjwa power kuti isa affect mishina yedu. Then mushure maizvozvo MC anenge aine simba. Apa ndanga ndisina simba Mandina namai Mandina nekuti ndangada kuti vataure zviri padundundu pavo, nekuti vamwe tose tigozivawo nhoroondo of the journey yakafambwa nemwana. Saka ndine vamwe vachataura vashoma vanoremekedzeka vane mahofisi makuru kudarika hofisi yangu, hofisi dzimwe dzandisingagoni kusvika, asi ndichavamhanyisa mukati mezuva ranhasi kuti nguva yedu ifambe mune zvakanaka. Saka Maubra Choir ichatipa piece of music patinenge tichinja magese edu. Tinotenda.
Pamotikari dzedu dziya pasara mota 1 isina kumuridzwa wayo haana kuuya. Mota yemerun, Nissan Note yemerun, AGO 0729, AGO 0729. Tinokumbira kuti mutibatsirewo zvikuru kuti mota yenyu imbosuduruka, vamwe da kubata vana chiremba vakwanise kusimuka. Tinotenda zvikuru. Pane zino nguva ndichadeedza anomirira Northwood Primary School kuti vauye kuno kumberi vataure mukati memaminutes anokwana kuita iwo 3. Sekutaura kwandaita iko zvinezvi ndane simba, mukanguva nanguva ndasimuka ndakutokumisai. Then mushure maizvozvo Dr. Manungo vachauya futi zvekare in 3 minutes votaurawo A1 from a medical point of view, vachisamarizawo saizvozvo. Saka iko zvinezvi ndichapa nguva kumutungamiri vedu veNorthwood Primary School headmaster vedu. Mazita pamusoro murekwa Mandina pamusoro yamane shamwari ukuru hwese huri pano. Kana ukasvika pane difference, kana makasvika panapa anotasvika pachechi, ukasvika pachikoro, the same building inogona kunzi church panapa inogona kupiwa a different name. Therefore, on behalf of the Ministry of Primary and Secondary Education, today we are mourning. We are mourning. Kunzi chinzi chikoro hunge pane vana. Saka pagoni kuwanikwa head wechikoro kana maticha pasina vana. Saka semhuri yeNorthwood tarasikirwa. However, Marty was very different. High self-esteem, angry, self-driven, courageous, determined. Determination I know she was a friend of mine. Imimi ndimaitonetseka nokuda kunzwa tsitsi. Aizwa kuti izvi ndozvikwanisa izvi. So pana Marty tarasikirwa already as a head of school. 6 units dzangu ndandakadodzibata. Dzadzitovapo. Because whether are over 2 weeks, paingouya chete. Paanongonyora. Vari kuziva vana vari mugrade iwe. Aiuya achibuda top. Ndio zvazviri Marty izvozvo. Very intelligent. Zvaitaurwa navabereki. Ndio zvaiva ari. So toda kutenda vabereki vakasenza vakabatsirana nemwana vakaita zvese zvavaigona. Chinotifadza ndechekuti Marty anga ari teacher kwete kune vamwe hama dzake neshamwari navabereki akatidzidzisa. Ndizvoka ani mazvina zvangu aitaura. Saka toda kutenda takamirira bazi re-primary and education on behalf of the DSI who are supposed to be here. Toda kutenda nekuungana kwamaita matibatsira nhamo ndeyedu isusu veministry pazuva ranhasi. Toda kutendai nokutibatsira nebasa guru ramaita. Mwari vakurumbidzei vakomborerei. Tinokutendai. Tinotenda nevekuchikoro vanongoratidza ndevekuchikoro vanoziva mainstruction vanobva vateerera to the dot. Handitika havana kutambisa nguva vangoenda nemo. Ndichadeedza Dr. Manungo kuti vauye nekukasira kuno kumberi vataurewo. Ndo vakanga vaina Marty almost from day 1 of the journey of illness. Dr. Manungo. Pamusoro yevafundisi, pamusoro amane shamwari, pamusoro yevekwa Mandina. Pastor Mandina vakandikumbira kuti nditaure a little bit pamusoro paMarty nezvose zvaiitika. Inini handifariri zvokutaura. Saka, but for the sake
of this girl, ndakati ndichataura. Because ndofunga ndima yangu yakapera. From day of birth until day of what? Of death. Tatiri tose nani? Namati. Paakazwaga musikana uyu akazwaga zvakanaka akachema, in the initial few months were okay. Until this day when the mother came, vachiti, I could feel a what? A lump. You have heard the story, how it all progressed from there. But I wanted to say this tumor or cancer inonzi rhabdomyosarcoma. You have heard of cancers in children or in adults. Ma cancers akasiyana. Mamwe anonzi macarcinoma, mamwe anonzi masarcoma. Masarcoma ndiwo ari aggressive. Rhabdomyosarcoma, it's a very aggressive tumor. Yakadevelopa pano pa pelvis apa. Payakatangira panonetsa kuti ukurumidze kuiona kuti pane something chiri kuitika, because inenge iri mukati iri hidden. Saka that's why patakazoiona tumor iyi yanga yadla bhonzo yadla nyama. That's when it was detected, because payakatangira pacho. Saka the tumor iyi iri very aggressive. Marapiro ema cancer ose surgery, drugs, nekupisiwa kana kuti radiotherapy. She went through all these types of treatments. Unfortunately, the one in nyanya kubatsira iri surgery yakangotapudza, asi mamwe cells cancer akasara aripo. Ndozo kama yaona gare cancer yadzoka, gare yatreatiwa, cancer yadzoka, until this last moment. My doctors akati, no, we can no longer continue tichipisa kana kupa radiotherapy. We can no longer continue tichita chemotherapy because of my risks kana my side effects of those modes of treatment. Saka takazopinda mu phase yokuti tava pa palliative care. Palliative care teta kubatsira kuti munhu asatambudzika nezviripo, asagwadziwa. Are we comfortable in that process by palliative what? Palliative care. But Marty was a very lovely girl. I don't remember ndichimprika achiscreamer, unlike other children. I don't remember. She was a very strong girl. So I started to involve other doctors. But within the process, I also then became affected. Kuti ini ndichida kuti ndibaye Marty, misodzi yangu yaenda padhuze. Saka ndaiti zvadaro ndobva ndati ndotsvaka shamwari dzangu. Shamwari, uya undisire kanyula panapa. Even to the extent yokuti musi vakabuda ndisina kuita munamato. Because ndaita kuti ndikaita munamato, Marty akationa ndichichema, anoti doctor ari kuchemei. Saka ndingoti vabuda ndosara ndozviitira munamato wani wangu, ndosara ndochema ndiri ndo gavadi vabuda, because I didn't want it to be affected. Ava mai naBaba Mandina they are very strong and good patients, good parents to work with. Avanambokomplaina kana musi umwe chete kuti Dr. Manungo madai. Taifamba tose muzhirai tichiwirirana. Okay, now the other point I wanted to mention is that as doctors, atina kupuwa the tree of life. Atina kupuwa the tree of what? We fight. Kuti upenyu hwavanhu huite rinani. Cancer is one of the diseases inonetsa kucontrola. So, what is important? Kuti in the process, andimanzwa musikana uyu akazorora achizivani Mwari. So in as much as tinotreat physically and mentally, but chiri important is the spiritual aspect. I have no doubt kuti panouya Mwari musikana achamuka. Ivo mai Mandina vanotaura kuti her understanding, her comprehension was beyond her age. Akavaudza kuti chero ndikafa asi ndoziva kuti ndichamuka. You see that level of what? Of understanding. Then the other point I wanted to say is that there are so many types of cancers that can affect adults
and children. It is important that if you see a lump or a bump somewhere, quickly seek medical advice, because you don't know what it is. If you get pain anywhere, seek medical advice, because presentation of cancer, it's no siana. If it affects, there are 3 other or 4 other cancers which are more common than the rhabdomyosarcoma. Cancer of the blood, cancer of the leukemia, cancer of the kidneys, Wilms tumor, cancer of the eye, retinoblastoma. Retinoblastoma, you see it. Kwangona anything white, when you look at the eye, quickly seek medical advice. Abdominal pain, seek medical advice. Abdominal swelling, medical advice. See blood in the urine, seek medical advice. And mostly also, let's not wait to be sick. That in the, on a yearly basis for medical screening. And in this one, on a yearly basis, for what? For medical screening. Tisamira kuti munaite stroke. Tozotanga kudi kumanya. Saka, toda kutenda angu, overall kutenda Mwari, ndichitenda na mama colleagues angu, akati batira kuluka after Marty. There was Dr. Chitsike, was the one who started to involve Mr. Mboye Sango, Dr. Sachiwayo, Dr. Due, and most of them kushanda kunoita Mwari, achipinda ne Saturday, mu hospital. Mwana witsinga zaza pera, nema chemotherapy. Sasa nchadi, vichawanikwa, ukutola kuti timu transfuse, tola kuti timpe ma fluids. Saka nchingo pinda pa avenues, pa dokuvanda shanga ne umwe doctor, umwe Adventist, Dr. Chimonga shama, panapa tini challenge. Toda tsinga panapa. Saka tapinda pa tashika ku private ward kuya. Immediately Chimonga ndokuva atevera, kati manungu. Let's work together. Saka pa Chimonga achuya, achibara achimbaya tichimwisa cannula, tichiprepare kuti timtransfuse. So God had made it such kuti tiwane vanhu vanotibatsira. This is what noita. Akazofa akasi all these doctors vanga vachitibatsira, we're working together. So tatende edu tinoramba tichichema tinechi tinetari. Toda kutenda Dr. Manungo netime madoctors ose vakabatsira Marty kubva pazera ari muduku through consultations, through kumubatsira pakurapwa nekupawo care and advice kuvabereki. Tinotenda zvikuru ana chiremba makakosha mukati muupenyu hwenyu, Mwari varambe vachikuropafadzai. Iko zvine zvichadedzawo veku Lifestyle Center kuti vauye futi zvekare vataure kwatiri mukati me 3 minutes. Vari kuuya ndichataurawo ndakamirira Golden Stairs West District, pastor district inotungamirirwa na Pastor Mandina. Pastor Mandina vakaita district pastor vedu musi wa 1 July 2024 gore rapfuura. Before that point taingovazivawo samufundisi mukati me North Zimbabwe Conference, nekuvazivawo nekuti vakambenge vairi personal ministries director mukati me conference yedu, saka takanga tambointeracta navo palevel iyoyo. Asi takazokunyatsokuvaziva nekuzivawo mhuri yavo from 1 July 2024. Muchivaona Pastor Mandina, the way yavaihandla district, waisagona kuziva kuti nekuti vaita basa namazvo mukati medunhu ravo. Vakauya vakatanga kuita ma visitations across all the 11 churches dzemudistrict mavo, vachienda door to door vachisangana nenhengo. Taibuda sema elders, and at times taifinisha kumanheru kuma 8:30 votanga kudzokera kumba kubudiriro. Vachisvika kumba vafona kuti Pastor masvikere, voti ndasvika. Asi mukati mavo mainge vakatakura dambudziko chihombe, but he was a brave man and a courageous man and a man who loved his Lord. Ndinofungidzira kuti upenyu hwamatifadza hwakavapa simba kuti varambe vachishingirira nekubatira Mwari mukati mebindu ravo. Tichizozivawo sedistrict pamusoro pekurwara kwamatifadza,
zvakave zvinhu zvakabata vanhu vazhinji zvikavarwadza kuti ndo dambudziko ranga rakatasana namufundisi. Mufundisi vanonyora pachanel yavo yeWhatsApp mazuva ose vachipa mavhesi mangwanani nemanheru, asi mumazuva apfuura aya wanga wakuona kuti nguva dzacho dzimwe dzanga dzakuita dzichipotseka. Endi ndakanga ndakutozviona ndofona ndichiziva kuti mufundisi I assume kuti ma stress levels kana kuti situation haichisina kudi kumira zvakanaka. Vanga vari panguva yakaoma. I remember even the very last day vandifonera makuseni tichindosangana mukati mechipatara. District richiuya, manasekuru nanagogo Mandina nagogo Makamba manzi vachiuya tichindosangana na Dr. Manungo. It was a very difficult day. But toda kutenda ruzhinji kuti vanhu takaedzawo kumirawo navo kuti vasange vakamira ndega vega vakanga varipo. Saka tinongoti Mwari vagone kunyaradza mhuri yekwaMandina. Ndipastor vedu, he saved fully, zvisingaratidze kuti ndingape excuse kuti ndine mwana ari kurwara, but at the same time vaikwanisa kuatenda kumwana kumudzimai. Uchinotaura kuti ndambunochinjana namai Marty, ndazomhanya kunoona mai Marty, but vobva vapfuura futi zvekare nekuchechi. Mwari aropafadze mufundisi namai Mandina. Vakapfuura through a tough time. Tonamata kuti Mwari avagone kuvanyaradza uye avape simba kuti vanyanye kuwedzera zvavanga vachiita mukati meministry iyi. Chasira nguva kuLifestyle Center. Tinoti Mwari anyaradze seGolden Stairs West. Mangwanani akanaka sangano. Pamusoro imhuri yekwaMandina tinonzwa kurwadziwa chose nezvakaitika kwatiri. Baba vaMarty, Pastor Mandina vakatibata kuLifestyle Center kupera kwaJanuary. Mushure mekunge ana chiremba pavakataura kuti havasisina chavanokwanisa kuita. Isusu kuAdventist Lifestyle Center zvakatombotiremera. Takatora kufunga kuti tinokwanisa here kutora Marty iye ana chiremba vata mwana uyu asarwa nemazuva mashoma. Takatombobata kufonera Dr. Hlwachwayo on papi. Vakati isusu hatisina zvatichakwanisa kuita naMarty. Imi kana muchiti munokwanisa itai mwana apa palliative care. Ndakaita phone call kuna Pastor Mandina nchida kuti nditi pastor, ndikati sekuru expectation yaminayo neLifestyle Center ndeyekuti chii. Tiri pakuedza kuona kuti zvanzi mwana uyu ane mazuva mashoma ekurarama. Isusu tikamutora pamwe takutotorerawo vabereki vake tumazuva twacho twasara twekuti ararame. Asi tinotenda Mwari kuti pastor vakangoti aiwa muzaya mazuva aMarty asara amashoma, isu tatogadzira nyangwe rufu rwake. Imimi chingoitai zvamunokwanisa, mukagonawo kumupa chikafu chinoita kuti mazuva ake mashoma asara anga achinzwa zviri nani, mukagona kumupawo zvamunomuitira kuLifestyle Center. Itai unani hwenyu hwese. Isusu tinoda kungoti mwana aite zviri nani, hatingangotarisi mwana. Ndo patakazoona kuti vabereki vake vakatoshinga, regai titi isusu seLifestyle Center tiitewo unani hwedu. Saka Marty takagara naye for 3 weeks muna February, kubva musi wa3 February kusvika musi wa24 February. And Marty akanga ari strong. Maybe pama procedure ake ese akanga achiitwa kuLifestyle Center. Kunyange chikafu chaicho chekuti ari kupiwa, ari kujusirwa ma vegetables, asina kujaira kupiwa ma vegetable juice. Anoda kuvunza kunzwisisa kuti izvi muri kundipirei. Procedure dzanenge achiitwa paroda kuiswa ma IV vitamin C tsinga dzichishayikwa zvambe zvichitaurwa izvi. Akanga ari mwana aitaridza kushinga, aitoshingisa unyangwe nesu. Panenge mai vache vachitsanangura nyaya dzake dzanenge zvekurwadziwa kwake, unokutobatikana kuda kuchema. Asi ukatarisa Marty wotoona kuti Marty wacho akatosimba, ari kutokumbira ana chiremba naDr. Hlezava, team yese ndo vakanga vachibatsira Marty pa3 weeks dzaagara kuLifestyle Center. Akapa Dr. Hleza song yavakatipa toda kuti muimbe muigone. Nezvese zvakanga achiita achititaridza kuti patiri kuita maprocedure timbiswa naMarty tabatikana zvikuru. Ende takanzwa takaremekedzwa nemhuri yekwaMandina kuti pamazuva vakaudzwa kuti mazuva asara mashoma, vakatiremekedza kuti pamazuva iwawo timaspendewo 20 acho tispende naye Marty, zvekuti tinoda kukutendai nenguva yamakatipa kuti makatikoshesa
mukavimba nelifestyle center yenyu kuti pada pamazuva tushoma itoto maigona kungoti dokta vati chiendai kumba mungonozorora muchiona kuti mwana ari sei, but makati pamazuva mashoma lifestyle center itaiwo zvamunokwanisa. Maybe ndichati Dr. Hleza vangotaura tushoma. Okay, good morning, everyone. So, at the Adventist Lifestyle Center of the Zimbabwe East Union Conference, we focus on chronic disease management through lifestyle medicine, which is in this particular case, medical nutrition therapy, exercise therapy, water therapy, sleep therapy, assisting the child to be comfortable, and also that she may live maybe the last days of her life in a more comfortable environment. That was our goal, which for the 20 days we're aiming to achieve. And we also specialize in diabetes management, hypertension management through lifestyle approaches. And in these approaches, they also support medical procedures for someone maybe who's coming out of chemo to be able to recover well as to be able to have maybe a surgical operation that is coming to be more successful. But there were 2 events with Marty that left an imprint on my mind. So one day I left the center a little bit late in the night and I prayed with her. And as we are done praying, she said, "Doctor, I want to pray for you." So the only prayer that she mentioned on that particular night was, God protect the doctor from accidents. So I left the center and in my mind I'm saying, what kind of a prayer is this? But anyway, I drove home. On my way home, ndaita zvekupatika zvazvia. Ndotoona pane accident, road yakavharika. I maneuver, and the second time, ndoita zvekupatika ndoona pane accident, road yakatovharika. And I maneuver, there were 3 instances on the road I use every day to work to home where there were 3 accidents. And Marty had prayed one prayer: God protect the doctor from accidents. The other time, she gave me a song, as Dr. Mbiri has indicated, and said, can you please memorize this song and sing it when we have devotion? We sang that song on a departure from the Lifestyle Center. So as we think about Marty, even as a Lifestyle Center, she impacted us as a group in a great way. Thank you so much. Tinotenda zvikuru nerubatsiro rwatakawanawo from Lifestyle Center neimpactwo mwanasikana Marty yaakaita. Saka airapiwa asi airapawo vanhu in her own individual way. Ndichadana vatungamiri vedu veNorth Zimbabwe Conference kuti vauye kuzotaura kwatiri panguva dzino. Nekuda kwokuti vafundisi ndoziva kuti mavhesi anoda kutaurwa. Saka ndichavakumbira kuti varesiste the temptation, asi ndichavapo grace yekuvawedzerawo maminutes mashoma kuti vagone kutaurawo zviri mukati medundundu. Saka vakamirira North Zimbabwe Conference. Okay, hanzi vabuda panze. Tinotenda vachidzoka. Ndichakumbira elder vedu, Elder Chimuka, kuti vauyewo vataure mashoko. Mashoko avo achanyanya kutarisira kana kutarisa mhuri yekwaMandina nemhuri yekwamaKamanzi pamwe nesu tose vachitiedza kutisimbisa mukati menguva dzino. Saka Elder Chimuka, uyai zvenyu. Mangwanani vana vaMwari. Tinoti neurombo maini nemningina. I think we have been together with this family almost from day one. Tichibetserana nezvatabetserana nazvo kuitira kuti mwana akwanise kupora. So Pastor Mandina pavakati nditaure ndakati no, mningina handisi kukwanisa kutaura because Mandi
has been very dear to me, and we know the struggles that we went through, maybe in Chaimbisa. But then he just said, okay, ngatinyore speech yacho pamwe chete. And usually I don't have written things. Saka ndichaverenga panapa ndezvandakanyora pamwe chete nemfundisi. Dear family, friends, and loved ones, we gather here today not just to mourn, but to celebrate a life that was full, meaningful, and inspiring. The life of Matifadza. She was a warrior, a teacher, a light in the lives of both the Mandina family and family Ekwamainin. She leaves an indelible mark, and she has taught us that what you do for yourself is gone when you are gone, but what you do for others remains as a legacy, the difference that you make. Marty was my daughter, and her life is a testament, and I'll repeat that part. She was my daughter, and her life is a testament to walking by faith, even in the face of adversity. She battled cancer with strength that defied her age. She smiled through the pain, prayed through the struggle, and taught us that faith is not about avoiding difficulties, but about trusting God even in the face of difficulties. Do not count her life by the number of days, but by the impact she has made in the number of days. Her laughter filled our hearts, her kindness touched our souls, and her faith strengthened our spirits. She has run a race. She has fought a good fight. I'll repeat the same verse my brother repeated. 2 Timothy chapter 4, verse 7. I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Henceforth there is laid for me a crown, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to those who have kept his appearing. Marty has finished her course. She leaves us as family, not with emptiness. We are not empty. And to trust God completely. For some, they are given a child and is taken away. For others, they are never given one. For others, they given a struggle with the same child in the old years. All of it to teach us not to trust ourselves. It is all of God and nothing of us. As we continue without her physical presence, let us not forget her joy, her courage, and her faith. Let us live in a way that honors her legacy, trusting that one day we'll see her again in a place where there is no more pain, never to part again. Marty lived a complete life. Now it is our turn to carry the light. Family, if we hope to meet here, our hope is trusting God and not look like our struggles. The pastor and the wife never looked like their problems, even though they had many. May we find comfort in knowing that the hope that she has lives in our hearts, and God sustains us through it all. May God bless her all. Tenzi ari domboredu nechidzedu tisa ziro zese nechi riro nedombo dombo rinema simbane fute apotane tande wedu kutrunga wiriro chedu
Tinotenda nemashoko akanaka uye that beautiful piece of music. Not Zimbabwe Conference yati hanzi this is too close to home. Hanzi moyo yedu yakabaikana hatigone kumira. Sikavasira to the higher organization kuti ikuexpressa what they felt throughout the journey. Saka pane dzino nguva ndichakumbira vari kumirira Zimbabwe East Union Conference kuti vasimuke ivo vouya votaura vakamirira the entire pastoral family mukati meZimbabwe. Pastor Mfuti. Ndofunga Dr. Jande vangotora mazwi angu. Andi zvakaoma kuti nditaure. Asi ndoda kuti nditende Mwari on behalf of all pastors and all elders. Vese vakaona Marty pa last minute. You would do nothing except to make a prayer. That Lord allow her to rest. Kana ndakakanganisa ndiregerere mwanangu ndini mwakaita prayer yakadaro. In fact ndasvika kumba mbuya wako wakatoti zvoinda kuita muna Marty uyu. Ndakati Mwari kana Marty asingagone kuti apone in these few days chiita yakuti arare. Chiita yakuti arare. And make us be ready for it. Ndoda kungoverenga vhesi. Iyi vhesi yangu yandinoverenga yandinoda chose. Saka mavhesi mairi muchatondiziva nemavhesi iwayaya kusvika ndafa. Isaiah 57 verses 1 and 2. Ndiri kuverenga muNew Living Translation. Ndoda kuti muteerese apo ndiri kuverenga. Inotiyo, good people pass away. The godly often die before their time. Good people pass away. The godly often die before their time. But no one seems to care or wonder why. No one seems to understand that God is protecting them from evil to come. Verse 2, for those who follow godly paths will rest in peace when they die. Amen. Totenda Pastor Mfuti, Ministerial Director weZimbabwe East Union Conference, mufundisi wavafundisi. Nekuda kwebasa ravo zvaireva kuti izvo vaifana kuminister kuna Pastor Mandina as another pastor, kuti Pastor Mandina vagone kuita go through what they were going through together with the shepherdess. Noteniti nekumira kwamaita namufundisi Mandina kuburikidza nejourney yakafamba from 7 years ago. Anzi Ben C200 AET 5610, Ben C200 AET 5610, 200 AET 5610. Takuda kupinda mukati menguva titungamirire murwiyo takasimuka, then tichawana a word from Pastor Tapera. Vacha compacta message yavo yavanga vainayo nekuda kwekuti nguva yedu tiri kune chekumashure kuti tigokwanisa kubata nguva yedu yelunch nenguva yeku Glen Forest ya 2 o'clock.
apotane tande wedu kutunga nechidziwiriro chedu vaoteredu masikati nechidziwiriro chedu nepenya pausiku nechidziwiriro chedu dombo rinema vote apotane tande wedu kotunga nechidziwiriro chedu champopori chatine nechidziwiriro chedu ikokona amari tapones nechidziwiriro ndewe anotungamirane nechidziwiriro chedu iye omwari muri bako bakore doone chidziwiriro chedu imimu mubatsiri emuripe and a shelter time of mighty rock in the weary cooling shed. For the pilgrim journey, shelter in the time of storm. Nedombo, Fote apo tanet dewedo koti tungamirira murishidziwiri chedu. Takamira kudaro ngative nenguva yekunyengetera. Zero. Mhepo dzingavhuvhuta, zuva renyika ringapisa, hondo dzingati seraunda, ndufu dzichipindira. Tine hope yekuramba takawigika mamuri midombo reutiziro. Tanzwa nhoroondo our daughter arara Matifadza. Zvimwe zvekurarama kwake hazvina akachengetedza kana even vabereki. Imi mune maledgers eupenyu hwake.
pakupera kwenguva tayambuka mupata uno une kuchemedza zvakadai, tichava nemi motitaurira kukurira uko takaita munguva dzekuchema dzakadai. Tinoda kukutendai kutinyaradzira vabereki, hama, sangano, tose pamwe chete panguva dzinogozha dzakadai. Hatizvinzwisisi kuti minamato yaitwa, maefforts ose ataurwa aitwa, maangels enyu aivepo, imi Christ the chief angel muchitungamirira kusvika patawa nhasi. This is truly beyond our comprehension. Asi mukupetwa nekupfuura kwenguva tabuda munyika ino inogozha zvakadai. That time is reserved for us. Pamuchatidudzira nekutiratidza nyasha dzenyu pakati penguva dzatapfuura idzidzi. Maita enyu Mwari, apo tinodzosa zvose kwamuri, pfuurirai mberi kutinyaradzira muri, kutipa that hope that surpasses this physical experience, kuti our hope ibatane neyevatana vakati vaona chipikirwa nechekure. They confirmed and testified kuti they were strangers and pilgrims. Vakananavira vakabata chipikirwa nechekure, vaona kunaka kwenyasha dzenyu. Tichapfuura mupata uyu. Endererai mberi pakutinyaradza nesoko rakutaurwa nemurandarume. Maita enyu nekumira naye, maita enyu nekutinyaradza. Mweya wenyu ngaurambe uinesu all the way. Muna Jesu munyaradzi, muzita rake tinonamata. Amen. Tichasira nguva kuna mufundisi. Nesuwo tine urombo hukuru nekurasikirwa namainini. Mwana wa sekuru na mbuya ndi mainini kwatiri. Madzisekuru sakure pakuradzikwa kwa mainini vedu. Zvikanzine munhu achibvunza mubvunzo, makumbo emunhu anofanira kureba zvakadini? Vanhu vakapa mhinduro dzakasiyana. Masentimita, mamita, zvinoringana nekureba kwake. Mhinduro yakazopiwa yaiti iyo, long enough to touch the ground. Kwai ndo urefu hwemakumbo emunhu. Ndo zvimwe chetezvo nemharidzo. Inogona kureba, inogona kuva pfupi. But kana tingaipa kuti yakareba zvakadini, tinoti isu ngaingoreba zvinoita kuti mutadzi azive Mwari. Panguva yandapiwa ndineidi kuti Mwari achatibatsira. Ndaudzwa kuti tine 20 minutes, saka kana 15 dzakwana mukuru wechirongwa munobva mamira kuti ndizive. Mukasamira ndo zvingangorema. Musoro wedu weshoko sekuru Mandina specifically nambuya. Matsime emvura mumupata wakaoma. Ndiyo sermon title yedu. Kana ndinga summarize zvamataura. You gave your daughter a fighting chance. That's the summary. Mwari akukomborerei kumupa a fighting chance. Each one of us will experience the valley of Baca. But it is not everybody
who will pass through to Zion. Kana tisati tasangana nempata webaka. It's just a matter of time tichasangana nao. Asa vasi vose vachapfuura nemumupata webhaka kusvika paZion. Saka tinoda kutarisa kubva mukati meshoko raMwari, Mapisarema chapter 84, verse number 5. Bhaibheri rinoisa pachena. Vakakomboregwa avo vane simba ravo riri mamuri, who have set their hearts on pilgrimage. As they pass through the valley of Baca, they make it a place of springs. The autumn rains also cover it with pools. Verse number 7. They go from strength to strength till each one appears before God in Zion. Sekuru, chinangwa chamwari, pamwe na mbuya nana sekuru, nesu tose tiri zvapupu zvemarirwa. Chinangwa chamwari, zvisinei mipata nekuwanda kwayo. Chinangwa chamwari ndechekuti simba redu nemhaka yemupata umwe neumwe nema experiences atinosangana nawo nekurema kwawo senyaya mainini. Strength yedu haifaniri kupera pastor nambuya. We need to grow from strength to strength. For what purpose? Till each one appears before God in Zion. So this is an experience, sekuru. Inofanira kuwedzera simba renyu. If you thought the devil is a friend, he is not. Aisi shamwari. Aasi wokuspenda a second tiri kurutivi rwake. Aisi shamwari muvengi. Saka nemhaka yema activities ake anosanganisira zvakaita kuna mainini, anofanira kuwedzerwa kuvengwa. For us who preach the word of God, vatakuri vema microphone, let's not give him a single chance on our pulpits. Adi mukana muvengi wevatendi, muvengi chero wenherera. Somebody says, mbuya vakanga vasara nevana vacheche, vakanga vafigwa nevabereki, vachembera ndo vari kurera nherera idzi. Zvikai Satani wakatuma ngirozi yerufu akatenda unouraya mbuya iyi. Kwai mutumwa werufu ndokuuya ndokuwana imbuya inochengeta zvana nherera. Mutumwa werufu kwai akadzokera. Wauraya here chimbuya chiya, zvikai chero nemi musina tsitsi mai watsitsi. Zvikai watova netsitsi. Saka kwai akabva abviswa maziso. Teerera munhu waMwari, mutumwa werufu mazuva ano ibofu. Haoni kuti you are the breadwinner. Haoni kuti uri nherera. Haoni kuti wasara woga. The angel of death is blind. We need Jesus in this baka. Sekuru hakuna chimwe. Chero izvozvi nhasi mukaeduka nemhaka yekuvata kwamainini, Satani haachakugamuchiri. You have done enough damage kuumambo hwake. Fight on the side of Jesus. You are no longer admitted. Chi Valley of Baca. There is no place in the Bible panotsanangurwa mpata webaka. Saka chi mpata webaka. It is a name for any difficult and painful experience or difficult place in life.
Mumpata webaka, everything seems hopeless. Graves are dug. You feel helpless. For Israel, vari kuenda ku Zion, vari kupfuura nepampata kumativi uku, vakangotadza kutsika vanodona. As they make their way to Jerusalem, to Zion, to appear before God, vaiona mapieces ema caravan akawa akaparara, mabhiza achangofa manyoro, but zvose izvozvo vachizviona havana kudzokera kumashure, because the purpose for the valley of Baka, and my experience is that tinosangana now, is to appear before God in Zion. Saka sekuru ne the Mandina family, chinangwa che izvi, it is for us to have more strength and more impetus mukunamata kwedu Mwari, so that one day panomuka mainini, the next thing chaanotarisira, it is to see vana baba na mai vakanga achida. So this is an appointment. It's an appointment. By the way, regedzai ndikuyeuchidzei ndichizviyeuchidza. Pamuchato vanhu vanoda kuona ari kuchata. Pa graduation vanoda kuona wacho ari kugraduate. But let me tell you, pamariro, everyone wants to see God. If we don't see God here, apana pamwe patinomuona. Why pamariro? Kana tiri kuita board viewing, musiwa unenge wakuitwa board viewing, hauzvioni. So as we do board viewing, you see yourself zvaunenge uri vanhu vachikuona. So find God at this funeral. Otherwise, it's today or never. Mpata webaka hama dzinodikamwa. It is when dreams have been shattered. Wanga une zviroto, wanga une zvinangwa. But pampata webaka zvinove shattered. Sa Paul ane chinangwa ichi kuna Roma chapter 16. Kwai ndichapfuura ndichikuonai pandinoenda kuSpain. Akanga achida kuenda nevhangeri raKristu kuna anasenesa, the philosophers of his time. Anoti kuchechi yepaRoma pandinenge ndiri kuenda ikoko ndichapfuura ndichikuonai. That was his dream, to introduce Christ to the intelligentsia of his day. But nemhaka yempata webaka, pane kuti aende kuSpain, he is languishing in a Roman dungeon. Ava mumupata webaka anonyora, do your utmost to come before winter. 2 Timothy chapter 4 verse number 21. Amadzangu dzinodikama, Paul ari kutiko, there are opportunities that must never be missed, one of which is this funeral. It's an opportunity where God is inviting somebody to come before winter. Jesu anofanira kugamuchigwa usati worwara. Ukaona vakutaura uchivanzwira kure kure panguva yako yekurwara, vachibvunzana kuti ambodya here wakanonoka kushara Jesu. Usisagoni kuzvifukidza wakanonoka kushara Jesu. So to Timothy, Paul says, come before winter. Grab opportunities before the winter of your age. Iriko nguva yechando inosvikira munhu umwe no umwe, chakabatsira sekuru nambuya during their winter yekurwara kwamainini. Ma opportunities ekuramba vari kuna Jesu mumazuva erugare. Hazviitiki sekuru izvi, haugoni kumira tichiviga mwana uchitaura rungano. It's because of the stability that Jesus Christ gave you munguva dzenyu dzerugare. Saka teererai vadiwa, make haste. Ndozvo vanotaura rungu. While the what? The sun shines. Uchiri mupenyu, utano hwako huchipo, ndangariro dzichipo, tenda kuna Mwari, isa upenyu mumahoko aJesu Kristu. Paul, before his winter,
had committed his life, his gifts and services to God. Unopfuura sei pampata unorwadza sezvizvi. Inzwaika sekuru nambuya, for the remainder of this world, you will go through without Marty. But how do you go through that winter, Marty asipo? My grandparents, sekuru nambuya Mandina, munopfuura sei when the crown of the aged is no more. Ndio saka Apostle Paul pana 2 Timothy chapter 4 pa verse number 13. Ari mu dungeon, ari mu baka, ari mu mupata wake, anonyora, anotie, bring the cloak that I left with Carpus at Troas when you come, and the book, especially the parchments. Hama dzinodikamwa mumupata webhaka, malaxuries haabatsiri. We need that which matters panguva dzinorema. Ndosaka one of the old, Scott achitaura nemukuwasha wake ava kuda kufa, akanga ane library yakakura, anoti kumukuwasha wake, go bring the book. Mukuwasha anotiko, which one? Because there are many books in your library. Because there is but only one book, the Bible. The book which solves my jigsaw puzzles eupenyu. Amadzangu dzinodikamwa. We need the word of God as we pass through the valley of Baca. Just 2 points. We could talk about 4, but 2 will suffice. Number 1, muri imwe ne imwe, ne munu umwe no umwe, expect to have their own valley of Baca. You don't apply for it. The valley of Baca, ne makai kuti tiri munguva yehondo huru, in the great controversy. Iko zvino tiri between seal number 6, 1833, and seal number 7, the second coming of Jesus. Between trumpet number 6, kuna chapter 9 zvakazarugwa, and trumpet number 7, the history of the world is coming to an end. Pachinguva ichi chidiki ichi, munhu ngavatsvake Mwari, munhu ngavawane Mwari. Vanhu vanoti, pastor, maridzo yenyu yanga yakaribe pamariro. I say to them, I am one of the shortest preachers. Kanzi kusei yareba, ndikati wanonoka kutendeuka. Hapana chikonzero chekudzirebesa. Hapana chikonzero dzinoreba nemhaka yekunonoka kwako. Tikangotenda kuna Mwari, vasati vaziva Jesu auya pamaridzo ino nepafuneral ino, hakuna chinotikonesa kugara pasi. Asi moyo inorema, hofa here wambosvika pano. So expect your own valley of Baca. Kana isati yasvika ichasvika. Kwatiri dzakatosvika. Dzichiko dzimwe mberi. As long as Jesu asati auya, namo imwe inowedzera strength, kuitira kuti tifese imwe namo huru, igowedzera imwe strength. The stronger we become because of our Baca experiences, the more ready we are to face the challenges of life. Sekuru, the mark of the beast is still future. This must be an experience to ready you and your family for the economic boycott that is coming. Zvikuru zviri kuuya panyika, where no man is going to be able to buy or sell at any price except vanenge vaine mark of the beast. So this experience helps you. Ndosaka panapa David achitiko, mumupata wako weBaca ngaive nzvimbo yemvura. Even the autumn rains, imvura dzechando kwai dzichazadza mapools. May that be your experience. There is roughness. There are trials mpata weBaca. And the trials of mfundis nambuya, it is the proof that we are in the right way. Why? Yes. And all who desire to live godly in Christ Jesus will suffer persecution. Ndo zvinotaura Bible. So in other words, nyaya yempata weBaca is not a respecter of persons, is not a respecter of status, is not a respecter of education, is not a respecter of your standing in society, is not a respecter of your gender. We need Jesus to pass through the valley of Baca. Not only passing through, but to stand pamberi pamwari in Zion.
ndosaka pana Malachi chapter 3 verse number 2 Bible rinoisa pachena, ndiani ungatsunga pazuva rekuonekwa kwake, ndiani angamira kana achizoonekwa. Ndosaka masoja pana chapter 6 verse number 17 mubhuku razvakazarugwa, vachiona the second coming of Jesus vanodaidzira vanotiko, tivigei imi makomo nemapako kuhasha dzouyo agere pachigaro, zuva rokutsamwa kwavo rasvika, who will be able to stand. Hama dzangu dzinodikamwa, kana tikatadza kumira pampata yebhaka, tichamira sei on the day of the second coming of Jesus Christ. Point number 2, expect to pass through the valley of Baka. Yes, mpata webhaka, it's obvious it's coming, kana sati zvauya zviri kuuya, gadzirira. But hatifaniri kungova mumupata webhaka. Expect to pass through. The valley of Baka is not Zion. Baka harisi denga. Zion is further. Pamakomo up. Ndo pakamira Zion. But tinopfuura nemupata webhaka. Paul ari mupata wake webhaka, ari mutorongo, anotiye, ndarwa kukuru. I have kept the faith. I now wait for a crown. Paul ari kutiko, in terms of running in this race, I have followed the rules. I have followed the rules. Mfundisi, follow the rules. Yes. Kana tango daro, the crown is assured us. Anotaura zvekare Paul, 2 Timothy 1 verse number 12. Atambudzika nemhaka yeministry, nemhaka yekutenda, zvimwe zvisekuru Mandina nambuya. Imhaka yokuti mwana warohwa mucrossfire yepfuti dzinotsvaka imi makatsvaka Jesu. I always tell our children, vakomana tiri kutsvakwa nomuvengi zuva nezuva. Kana mukatamba nokunamata, miseve inoti kuta, ima haikukuti kana musiri kuna Jesu. I am happy she dies in the Lord. Ndosaka madoctors ari kutestify. Ndimwari. Saka ngazvikubatsirai sekuru. Zvikaine mhaka yesuffering iyi. Why for this reason I suffer. I suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed. Thank you. For I know in whom I have believed, and persuaded that he is able to keep what I have committed to him until that day. Akangamwi unogoda kukangamwi kwa payroll. But haakangamwi chose chatakaisa maoko ake haakangamwi. And what is that day? The day of the second coming of Jesus. Job ari mu valley of Baka anoti ndinoziva mudzikinuri wangu mupenyu uye kuti achamira pazuva rokupedzisira. Ndosaka muimbi wekwedu achiti ndiri kukwira munzira rini misi yose. It's an uphill. Saka muchiona mukomana Abraham na Isaac. For 3 days vanga vachifamba pakati sandarara. Vasvika pasi pegomo reMoria. Vanotiko imi varanda namadhongi kwatava kuenda, it's now an upward ascent. Hakufambi varanda nembongoro. Sarai taakumbonoshumira. Sangano raMwari tiri kukwira munzira misi yose. Saka sekuru hapana chambokanganisika. Tiri kukwira. Tiri kukwira. You must be stronger and stronger and stronger. Mbuya, stronger and stronger. Appointment ya maitigwa nemwana yakakura, to be missed by her in heaven is a tragedy. May God help us. Nyango tikavhara shamwari. But handigoni kuvhara. Ndisina kumbotaura about the city of Jerusalem. Zvigoreve. Hatigoni kudarosve. The heavenly community is coming. Now I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no more sea, the great divider of humanity. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God,
prepared as a bride adorned for her husband. What a city. The walls are of jasper. My foundations, 12 precious stones are used. Magede, 12 pearls different from another. My streets, pure gold like transparent glass. Why? No concrete or cement was used there. Nothing stops passage of light in that kind of city. Ndo yanga iri kugadzirirwa nemwana sekuru nambuya, the city of Jerusalem. Panapa ari panyika, kensa yakamudzikatira. She was obscured by this deadly disease from the opportunities of life, but there is a city that is coming where no light is going to obscure her. About that city, hama dzangu dzinodikamwa, in that city, there is no need for the sun or moon. Zvakazarugwa 21, verse number 23 to 27. Why? The glory of God illuminates that city. The Lamb is the light. There is no load shedding there. I love that city. Tree of life dominates the main street and the landscape of that city. Zvakazarugwa 22 verse number 2. There is division kuma scholars kuti seiko kuchinziko kune mashizha emuti uyu ndekurapa ndudzi. Aiwa rega timboti bichana. Sekuru nambuya, given a chance, you would want to watch this video in heaven. But listen to this. Rashoko ramwari. Rimwe basa remashizha emuti wehupenyu. It is to erase all memory of what was happening on earth. This one you will not see for eternity. You know, kana mashizha emuti wehupenyu anga asipo. Stephen aizoziva kuti akanga akarinda nguo paakanga achiurawa ndiani. Uriya aizoziva kuti iko akamuuraisa ndiani. To avoid that, I thank God, mashizha emuti weupenyu, for the healing of the nations. So there is no memory of anything zvakaitika pano panyika. Torai kutoonera pano. Torai mutoonera pano. Kwatiri kuinda hazviko, because zvine chekuita ne the trauma of this world. Itoona impedze. Tovhara handiti. Tovhara apa. Sekuru onaika. Akanga agere pachigaro chosha akati, tarirai ndinovandudza zvose. Akati nyora nokuti mashoko aya angatendwa ndezvokwadi. Nokuti kana mavideo awo akaonekwa futi kunochemiwa, hachapisika misodzi yose pameso avo, rufu haruchavipo, kana kuchema, kana kurira, kana kutambudzika hazvingavipo, nokuti zvokutanga zvapfuura. Vakanga vachitakura makwai. Takunamata pastor chifamba, uyai tinamate. Chakuira mhuri yekwamandina kuti ndichakunetsai, simukai muye mumire apa. Toda kuti kuitwe a special prayer. Mwari atibatsire, Mwari amire nesu. Sekuru sebere itimire apa. Pastor vanoda kutinamatira. Vari kutransporta makwai nechikepe kubva kune imwe nzvimbo kuenda kune imwe nzvimbo. That's in the North Sea. History says that. Saka muchikepe ichi makanga muine hay, huswa hwakachekwa, hwakanga huchidyiwa nemakwai ari patransit. All of a sudden, nemhaka yefogu yakanga yakazara, vakanga vasingaoni kuti vaakure zvakadii, but for 3 days chikepe ichi chakanetswa namafungu, tossed to and fro. Ndoda kuti mundibata apa. Makwai akatanga kuramba hay. Kudeedza kwaamanikidza akaramba. But chakashamisa mamerinas avo. Vaiona makwai achiita bleating yawo iya ari on the edge of the boat.
akabva pakati ese akaenda kuedge kwebhoti achiti me aripo, and they were amazed kuti chii chiri kuitika. But pakapera fogu iya vakatoona kuti vakanga vatova pedyo nethe Scottish coast, pakanga paine huswa hwegreen. Vakaziva kuti that is why makwai akaramba hay yakanga iri stale, because green substance was close by. Hama dzangu dzinodikamwa, kana denga ronhuhwira sezvo roita, our priorities must be put straight. Iyi nyika yatoguma, I am a prophetic student, nyika iyi haina kwaichisiri kuinda. Saka chatingangoita, ngatinzwe munhuhwi wenyika itsva nedenga itsva. Tichinamatira mhuri yekwaMandina, aripo munhu ari mukati mecongregation ari kuti pastor, ndoda kuva nhengo in that great city. I want to be a member in that great city. Unogona ngosina mbowana mukana wokutenda kuna Jesu. Simudza ruoko rwako. Handisi kuzokukumbira kuuya kuno. Wherever you are, just raise your hand. Make an appointment with heaven. Kuti in that great city, I want to be there. Just raise your hand. Takutonamata. Takutonamata. I want to be in that city. Toda kuva muguta iroreyo. Toda kuva muguta iroreyo. I see hands. Dziri kusimuka kwese kwese. Simukai mumire pamuri ipapo pastor vachinamata. Vane maoko simukai mumire muri pamuri. Denga riri kutoona. Riri kuita appointment huru nemi. Rufu rwemwanao. Yaiva nzira ya Mwari. To reach somebody. To prepare for the second coming of Jesus. Ndokutendai hama. Muri kuti handi mariro basi asi kugadzira kusangana naye. Chakumbira sangano raMwari vose vane tariro iyi yekuonekwa kwaJesu vari kuti pastor, I want to be there. I want to be there. Ndokumbirai kuti musimuke tive nenguva yekunamata. Mfundisi tinamatirei. Ngatinamate. Baba wedu wari kumusoro kudenga, toda kutendai neupenyu hupfupi une meaning watiunganidza pano panguva dzino. Tinonamatira umwe neumwe wedu, wamwe makati paupenyu hwakareba hwetiri kutambisa. Tinokumbira Ishe kutendai neshoko rauya kwatiri rinotinongedzera kumusha wakanaka, musha wekudenga, musha usina kuchema, usina kuungudza, usina kwasarai. Tinonamata takasimuka netsoka dzedu pamwe chete nemhuri yekwaMandina. Tinonamata kuti pamusi wakanaka potsuri icharira tigosangana pamberi pechigaro chenyu. Kune wasimuka wari kugashirai, kune wamwe wasati wakugashirai. Tinokumbira kuti masodzi edu pane ino nzvimbo ageze maziso edu kuti tiwane muchinjiko waJesu. Pasave neumwe akapita pafuneral ino achawa akarasika, nokuti makafira watadzi kuti tipinde kudenga. Tinokutendai nevhesi inoripitwa newana, nokuti Mwari akadanyika kudai, nokudaro akaipa mwanakomana wake, kuti ani nani anotenda munaye arege kufa, asawane upenyu. Mhuri yekwaMandina kana panga paina ari kurasika, pamuchinjiko ndipo pane upenyu. Muzita raJesu tonamata nokutenda. Amen. Tinoda kutenda pastor Chifamba nemunamato uyezve pastor Tapera neshoko rakasimba zvakadai. Tinoda kuenderera mberi neprogramu yedu. Takuda kusvika kunopendera service yedu yepano tiri paMaubra Central. Saka zvinhu zviviri zvinotevera body viewing
ne-lunch. Saka pa-body viewing vanotibatsira vekunyaradzo vachiswedera padhuze kuti vagadzire nzvimbo yedu zvakanaka. Takamboita imwe tiri kumba, saka nokuda kwouwandu hwedu tichakumbira kuti vakambowana mukana uyu tiri kumba kusara kwehama dzepedyo pedyo tisadzokorodza zvedu. Then tinokumbira kuti vanoziva kuti ini hana yangu inhete, garai magarira kure, nokuti tinozoshaya vane simba kuti vagona kuzokusimudzai madonha kuno kumberi. Saka tisati tapinda mukati menguva iyi ndichadedza Pastor Machona kuti vauye vataure pamusoro pelunch yedu yatinayo nema-saving points edu atinayo. Urongwa hwedu ndeyoti tichibuda tichienda kunosevhwa lunch, tichisevhwa lunch then tozobuda takananga kuGlen Forest kwatiri kunoradzika Matifadza. Saka teereresai ma-instructions ane chekuita nelunch yedu. Masikati akanaka vanhu vaMwari, toda kutenda zvikuru nekufamba kuri kuita urongwa hwezuva ranhasi. Patichaenda kunodya kudya kwemasikati tine ma-saving points 5 atinawo, tine 4 ari kurutivi rwangu rwerudyi, then imwe ichange iri pano paserapo. Saka pama-saving points tine saving point iri apo, iyo ndo ichasevha, ndo iri pekutanga pane mimvuri kuseri kwemota idzo, ndo ichasevha vanatezvara vedu, mhuri yose kwaMandina nemhuri kwamaKamanzi, then ma-church workers ose, East Zimbabwe Conference no Zimbabwe Conference, wese ma-church workers mukuzara kwavo chashandisa saving point iyoyoyo. Then tine saving point iri pano aya iri kutakura vegetarian diet iri pano pekutanga iyi. Saka wese vegetarian diet totora ipapapa. Then non-vegetarian diet ma-saving points mairi ari apa neimwe chete inenge iri panapa. Ndo mamirira zvakaita. Mwari vatibatsire. Saka pa-saving point iyo ye-pastorate nema-church workers nevemhuri vanatezvara wedu, tichakumbira kuti ndo vachatanga kuenda apo, then the pastorate tozoteera kumashure. Mwari vatiropafadze, watite zvakanaka, tinotenda. Vasiya kutaura kuti zvokudya zvedu zvinokwana munhu wese, handiti tichidya zvakaenderana. Saka ngatiregai kusundana kana kuita sei, tese tinodya tikatokwanisa kusiya chikafu ichocho. Saka Mwari atitungamirire patinenge tichipinda pakati peservice iyoyo. Asi mukati menguva dzino toda kupinda mukati meservice ye-body viewing. Maitiro atichaita, tichatanga ne-close family, ndo ichatanga kuita body viewing vari kuno kumberi close family. Mushure me-close family tichazokumbira kuti vafundisi vobva vatevera. Then kana vafundisi vapedza, vamwe vedu nekugara kwatakaita tozoya tichipfuura nepano. Saka kana tichinge tatoita tobva tatofamba tichitobuda kunze, tinogona kutakura machezi edu kana kuzonoatora nekunze uko kuti tinowana pokugara kana takuenda palunch yedu. Panguva dzino tichitangisa ndichikumbira Elder Karimambo, Elder Chimuka kuti vabatewo mamaiki kuti vatitungamire mukati merwiyo. Ndichapa mukana uno kuna Pastor Timuri, East Zimbabwe Conference President, kuti vangotinamatira the process from here on kusvikira tichinopedza. Ngatinamate. Father in heaven, we thank you for your presence with us this afternoon as we go through the body viewing and as we also then will partake of the food. May it add to our comforting. In Jesus' name we pray. Amen. So Elder Chimuka, Elder Karimambo.
Chatangane number 7. Apo Jesu ano yakoga shiravak vanuvak vakanaka vano odika o senyenye kude Vese vachape vachaga nache sovake kumosha vachau nezavan vehu mambo vatere vanakoka vano vanodika osenye tsikode vese vachape vachaga ranache Jesu wake ekumo shavanavi sevanodi samopo nisiva variva kevano kosha vahano vanodika idisene kode vese vachape vachaga nache vake kumosha vachau nitsava nave humambo kevatere vano kosha vano dika o senene kode vese vachape vachaga ranache vaki umosha vachaunga ganizavana vehu umambo wake vatere reriwakonaka vano dikanwa osenyenyedzi kudenga vese vachapenya vachagara Jesu wake kekumosha yovana vese vanodisa samopone nesiva variva kevanokosha vanodika senyenyedzi tekude
Yesu wake kumusha o senyenyezi kudenga wese vachapenya vachagara na Jesu wake kumusha tenze ari dombo redo nechidziviriro chedu isote sachemuziro zvese nechidziviriro chedu nedombo iro rina masimba nevhute apotane wedu kutunga mirira iene chidziviriro chedu opoteredu pamasikati nechidziviriro chedu nekupenya pahusiku. You are a shelter in the time of storm. Mighty rock, you are mighty in the weary land, cooling shade. Oh, in the burning sun, faithful God, shelter in the time of storm. Oh, Marty Baba Corredo, Nechidziviriro chedu, Momo Bateri, Nechidziviriro chedu, nedombo iro rina masimba nevhute apotane chidziviriro chedu champopo chatinerane chidziviriro chedu ikoko na Mwari taponeswa chidziviriro chedu. Mighty rock, in the weary land, cooling shade, in the burning sun, faithful God,
ushe